Vadikani mfaro wangu kusangana nemi zvakare. Pane rimwe zuva idzva nevhiki idzva. Ndinoviva kuti kwese kwamuri kumativi mane nyika yepasi rose muri kufara makanyatsodekara. Hongu zvipingidzo zvingawanike apo neapo asi mfaro wangu kusangana nemi. Asati tapinda muchikamu chanhasi regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu semazuva ese. Ivo vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana vedandemutande. My Chisamba Show is powered by Dandemutande. Vadikani vatariri nevatereri nedandemutande zvinoendeka. Tiri kungoramba tichidzinonga tsumo apo neapo kunyange dzimwe nguva tichingotsvagawo misoro yenyaya yakasiyana siyana. Asi isusu tiroda kudzidzisa vanhu vedu kuti seiko vakuru vedu vaishandisa tsumo dzimwe nguva. Seiko dzimwe nguva vaishandisa mutauro wakawanda. Nekuti tsumo dzimwe hadzibva dzangotaura pachena kuti zvinorevei munotofanira kutofunga. Vabereki vedu vaida kuti tifunge, tidzamise pfungwa, tidzidze, tione muono muwemberi. Vana vanga vasingangoudzwa zvese kuti zvakati zvakati zvimwe zvaitaurwa netsumo. Ivo vega vogoziya kuti baba vanoda kudai, mai vanoda kudai, sekuru kana vamwe vatana. Makaona musoro wedu wenyaya yekuti mutana kana chembere yakagara pasi inoona kupfuura mudiki akakwira muti. Inini pandaifunga zvemuti ndaitofunga muti wakareba semupuranga kuti kana ari mudiki akakwira muti wakareba iwoye anokundwa kuona nemuchembere agere pasi. Regai timboitora sezvazviri sezvazviri nokuti tsumo idzi dzine kunzungu nekunyimo. Asi apa regai timbotora sekutaura kwainoita kuragidza kuti munhu akwegura. Tiri kurakidzwa panapa nevabereki vedu kuti aaka zvoto zvine mazera. Chinhu nechinhu chine nguva yacho zvine mazera. Imimi vechidiki venyika yanhasi nedzimwe zvakadaro daro kazhinji munotaura nyaya yekachirungu kanonzi experience. Panodiwa experience. Panodiwa experience. Experience haiuye pazvinhu zvausina kumbobata. Haiuye pazvinhu zvausina kumboshanda. Inoda kufanana zvakare nouchenjeri. Watingati wisdom, uchenjeri huya usingaendirwe kuchikoro wekuti munhu ari kuuniversity ari kuita program ye wisdom. Uchenjeri wacho ungasangane nawo kumabhuku, ungasangane nawo munharaunda, ungasangane nawo muvanhu vaunofambidzana nawo. Asi panapa tiri kudzidziswa kuti kana vanhu vachinge vararama ivo vatana nevakwegurawo vasangana nezvinhu zvakawanda pada zvisati zvasangana nevadiki. Nekuti kana munhu achinga ari kunzi anoona kudarika munhu akakwira muti, zviri kungoreva chete kuti vakuru vedu, vana mbuya, vana sekuru, vana vatete, vanani, vatinongoti vanhu vakuru vaivai, dzimwe nguva vanogona kuverenga pasina kunyorwa. Kuti apa dai panga pakanyorwa, zviri kuitika izvi zvingadai zvichireva zvakati. Dzimwe nguva vanogona kubata zvisipo zvisina kubatika kuti dai zvanga zvichiswa maoko tingadai tabata zvakati. Saka zvakawanda zvinoitika mukati moupenyu, kuverenga, kuona zvisipo. Nekuti iwe unotarisa kudai waona madziro, asi sekuru havaone madziro chete, vanoona zvinopfuura madziro. Mbuya vanoona zvinopfuura madziro, vatete vanoona zvinopfuura madziro. Saka tiri kuti kudzidzisana. Ndosaka muchiona kuti iye musika vanhu pachi zvake Mwari haana kungoti ndakuda kungosika vana vadiki chete. Haana kuti ndakuda ama 2000 chete. Haana kuti ndakuda vemakore akati chete. Mwari wakasanganisa musika vanhu. Akasanganisa chembere, vadiki, vacheche, vane vari pakati. Nekuti mumwe nemumwe wedu anoda zivo nezano rinobva kune vamwe. Kunyange vakwegura vanodzidza kuvadiki, vadiki vanodzidzawo kune vakwegura. Vari kudiniwo vanodzidza. Tiri kudzidzei mundima yedu youpenyu, zvikuru sei kuvakuru vedu. Vari kuona here zvavanogona kutiyambira? Hamusati mamboona here vana vasinganzwisise kuti aiwa tinoenda chete? Pamwe mubereki anenge ataura kuti kwamataura kuti munoda kuenda uku kwadoka, chiregai kuenda. Zvinzi tinoenda, chii chinoitika? Hapana, hapana, tinoenda chete. Asi ndaisireva kaiyi inozonetsa kuti ndakambozvitaura
munoona vakuzotaura kuti hey vasangana nechakati vasangana nenjudzi kwavaenda kuye kwazorwiwa kwazodini asi mutana anga atoona kare kuti uyu mutambo uyu uri kuitwa kwadoka kudai ndava nani vari pamutamba zvii zviri kunotaurwa ikoko zvii zviri kunodyiwa nokunwiwa ikoko vanenge vatozviverenga pada wechidiki anenge asina kumbozviona anenge angoona kuti inguva yekunofaraka nguva yekunoita chill nevamwe vako nguva yekunodini saka inini ndikuti dzidziso iri pano ndeyekuti ngatiteereranei kana mukanzwa vakuru vataura teramirai hazvirevi kuti zvese zvinotaurwa nevakuru zvinoita seshoko revhangeri remubhuku dzvene aa dzimwe nguva vakuru vanoda kubatsirwawo asi ngatimbotangai taziva kuti munhu uyu ari kutaura neni ataura izvi pamusoro pei angave mwana mudiki angave hongu tinotaura zvinhu zvakawanda asi nguva zhinji haise nguva wataka kuti vataura zvakati vataura zvakati vataura zvakati munhu kana akutsiura tanga wafunga kuti sei ndatsiurwa chii chaitika vafungei chii chinogona kuitika tikatora zvese izvozvo nhano dzedu dzeupenyu tinogona kudzifamba zvakanaka kana uri padenga denga ipapo uchiona neziso rako reudiki dzimwe nguva unongoonawo zvidiki sekuru vagere pasi mbuya vagere pasi vatete vagere pasi vachiona zvakakura saka pano zviri kungorakidza chete kuti mazano ane mazera nduramo ine mazera pamwe iwewo hausati wasangana nezvakasangana nasekuru vako kana mbuya vachikutaurira pamwe havasati wasanganawo nazvo iwe zvino kana vasati iwe usangatisati wasangana nazvo haufaniri kuramba kuti zvinoitika regai timboona shamwari dzekutandadzana nesu semutemo wedu wemazuva ese nai tinokutendai nokutandadzana nesu misi nenguva tinokutendai nokutisarudza regai tione kuti nhasi tina nani panapa pana Irene mberi hanzi hello mama wakadii kwairene pana Sandra Savage mugari makadii mama ndinofara zvangu lonely yeukai ruzvidzo chaendera makadii mai Chisamba mwari varambi vachikuropafadzai ndinogashira natsai mhundwa mangwanani our beautiful amai aiwa ndinotenda mwanangu privilege mavakeni makadii amai Chisamba aiwa ndinofara zvangu aivirambu ndiri pano nhasi tinokutenda nokutandadzana nesu netsai chipo matondo makadii mama ndinofara zvikurusa kana tichitandadzana nemi nesu tinonzwa kufara asi nyaya iri pano ndeyekuti ngatiregei kungofunga kuti munhu ataura nekuti anoda kutaura kana kuti munhu angoreva nekuti anoda kureva mukati imomo mune zvinodzamira zvisingaonekwi nemaziso mune zvinodzamira zvisingabatwi nemaoko ndosaka vana sekuru nanambuya vedu vakaisa tsumo yekuti mukweguru akakura muchembere kana kuti mutana akagara pasi anoona kupfuura mudiki akakwira mumuti toramba tichienderera mberi hukuru hwakasiyana siyana panapa ndatanga ndichimbotaura nehukuru hwezera asi taakutaura hukuru hwemuupenyu unogona kunge uri iwewo mukuru mumba menyu asi uine 15 years chete asi unogona kutungamirira vamwe vako hanzvadzi dzako vachikuremekedza semukuru dzimwe nguva tomboenda kana kumakambani munhu akaenda hake kuchikoro akazvidzidzira munoona achinzi ndo vakuru vebasa pamwe mwana ane makore kana 30 kana ane makore kana 26 isi tiri kuti ngazviremekedzwe hukuru hwese ngahuremekedzwe kunyange mukati menyika yedu tine vatungamiriri vakasiyana siyana vatinoremekedza vamwe ndevatungamiri venyika vamwe ndevatungamiri vekumakereke vamwe ndevatungamiri vemunharaunda dzatigere vamwe ndevatungamiri vemhuri chaidzo dzatiri vamwe vatungamiri muushamwari hwedu ngatizviremekedze izvozvo nekuti zvinhu zvese zvinoda kuwana anotungamira kurongeka kunoda kuwana anoti ngatichiendai ngatichiitai ngatichiregedzai ngatichipedzai ngatiendererei mberi zvino mukati meupenyu tikashaya izvozvo tarasika padzidziso yatiinayo munhu nemunhu akapiwa muchemberi ari maari akapiwa mutungamiri ari paari akapiwa mudzidzisi ari mauri
asi iwewe zvino ndiwe wako wako amusati mambonzwa here vanhu vakitaura kuti ha hagoni kuzvibata munhu akaita kahasha kaka hagoni kuzvibata akadhakwa hagoni kuzvibata akazvimbirwa hagoni kuzvibata kuzvibata kuri mukati mako kuri mukati mako iwewe imimi muri vana ve digital world varhinji kana vana baye banana mai vakuziva izvo zvekutinya tinya mafoni nezvi kuti tikaisati indogaro wanzo pamufananidzo wema application epa epa nharembozha epa phone ukaregedza kuisa application inodiwa zvauri kuda kuburitsa zvibude ndo zvakaita neupenyu mukati mako imomo mune application dzakasiyana siyana iwewe application yawakaisa izvo zvindei nekuti zvese unongochingoti ah ndatsvaga basa ndarishaya ndaenda kwakati ndadzingwa ndaenda kwakati havandide ndazodini iwewe muridzi woupenyu sedunga munhu application yako yawaisa pamushiri munoziva kuti iwo uno chatinofamba nacho ichi munhu chinonzi munhu injini hombe injini hombe yakagadzirwa namusika vanhu ndosaka muchiona dzimwe nguva zvinotorera vana chiremba kuita ka operation kekungobvisa kanhu kadiki diki maawa nemaawa nekuti iinjini hombe yakagadzirwa namusika vanhu saka iwewe injini yako iyoyo iyi iwo uri kuishandisa sei nekuti tataura ka tsumo yedu iri kutiragidza kuti mukuru mukuru hangaigare pfunde nekuti hangazishiri zihombeka rikaenda pane pfunde rinodona but kadimba kadiki diki kakaenda papfunde aiwa kanogona kugara zvako ipapo saka isusu tiri kuti mukati meupenyu hwako iwewe zvawanoita zvokuti watombozvinzwa paye uchiti ah paenda tozvidzora ka ah paenda zoramba ka ah paenda zonyatsoona kuti zvatiri kuda kuronga izvi hazvibude unombozvinzwa here dzimwe nguva izvozvo ndiko kuona kunoitwa nemutana ndiko kuona kunoitwa mufananidzo watapiwa neuchemberi iwaya kuchirungu dzimwe nguva tingaiti self control unayo here ndinayo here nekuti usati watanga kugadziridzwa nevamwe vanhu unofanira kugona kuzvigadziridza kuti ndega apa ndadarika mugano kana kuti unototi handini ndinese ndabva ndaita izvozvo yese hapana anayo ane yese ndimusika vanhu nokuti kana waane yese kuri kutsvagei kubasa uri kutsvagei kushamwari dzako uri kutsvagei munharaunda nekuti kana zvakwanaka hauna waunoda hauna kana waunoda kutaura naye kana chii nekuti unenge wagukuchira regai ndimbotasa zvakare kana paine dzimwe shamwari dzedu dzatiri kutandadzana nadzo sekufamba kwedu kwenguva ehe vakawanda vanotandadzana nesu asi kana mukaona musina kutaurwa neni pazuva iroro aiwa musatambudzike zvenyu ndinozokutarirai zvakare kana pachida kuti tipindurane tinenge tichipindurana nekuti dzimwe nguva mazita anenge akawandisa nai panapa pana Grace Makombe makadini komama topiki yezviri kuitika chokwadi mazuva ano ndinokutenda mwanangu tinodzinonga nonga kadzinenge dzichiitika ndodzatomhanyirawoka sezvamunotaura kuti regai tidzimhanyire nesuwo tinodzimhanyira Eyelet Sele Sele. Good morning, Amai. Good morning. Panapa tinaye akatendeka. Chokwadi takambosangana nazvo zvekuti tanzi tisaende isu. Toti tinoenda. Then tozonosangana nezvinorwadza kunyangwe nevabereki. Zvechokwadi. Chatiri kutaura pano ichokwadi ndizvozvo. Panapa pana Lolin yeukai. Chaendera. Mbuya vangu vaibva vati benzi. Rinoudzwa radzoka. Miromo yevakuru haiwire pasi ndezvechokwadi nekuti kana munhu achina aine nharo kamukamudza kuti nzira yauri kufamba nayo ine matsotsi akati ndinoenda chete ndinoenda akauya ziso razvimba munhu ichibuda mututu anoziva kuti zvambotaurwa zviya ndezvechokwadi panapa pana Matilda Rashimira makadini mama ndinofara zvangu pano pana anonzi perfectly favored Mama makaditi tinofara chose kana muchiramba muchitipa mazano ndinokutendai nokugashirwa nemazano Charlotte makwira nzo wakadiko shamwari yangu ndogara nchikuona uchitandadzana nesu faro wedu ngetitandadzana newenguva nemisi mam munodiwa muri sei nemhuri mai Chisamba show official I'm watching from Namibia Windhoek tinokutenda kwakadiko Namibia tinokutendai vana vedu vari wenera
Placidia gumbo, mami, makadi, aiwa ndinofara zvangu. Panapa, panachaendera zvakare, mai Chisamba, mashoko enyu ari kundisimudzira. Mukurarama kwangu, ndinonzwa kufara nedzidziso dzenyu. Neniwo kana imimi muchifara, nekuti mufaro wangu unobva pamufaro wenyu. Saka inini ndiri kuti upenyu unoda kuti tiende pachikero chakanaka. Kana takataura chiri chirungu toti kati balansei zvatinoita muupenyu. Tikaita zvinhu zvisina balance, dzimwe nguva tinodona, dzimwe nguva tinorovera nemhino chaiyo, dzimwe nemhanza. Saka ngatiteererane. Tsumo iri pano nhasi iri kuti muchembere akagara pasi kana kuti mutana akagara pasi anoona kupfuura mudiki akakwira mumuti. Taisa kuzera kuage, tikaisa kuukuru hwemumabasa nemukuita zvinhu. Tikabva tadzokera zvakare tichitaura kuti munhu nemunhu, dunga munhu, ane zviri mukati make. Zvino iwewe une nguva here wokuisa application chaiyo inodiwa pawasvika? Kana uchizvigona pama WhatsApp kuti ndauda WhatsApp, uenda pa WhatsApp. Kana uchizvigona ikuti ndauda kuenda pakati, uenda apa. Ujunga ichi uenda apo, kuunotadza nei kujunga junga upenyu wako. Upenyu wako dzimwe nguva unenge usina kujungika kau. Miromo yevakuru haiwire pasi. Kwete kuti vanenge vakushurukidzai. Asi kana vareva kuti nhasi izvi dai mambozviita mutambiro mutsva. Izvi dai mambodai mamboteramira. Mati mambonzwa kuti kuteramira, nekuti dzimwe nguva vanhu vanenge vobhabhauka, vokwata sesadza, kwapa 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 kwapa. Wonzwa mutana achitaura kuti madii kumbodzikama, madii kumboteramira. Ehe, pfavirai ngoma usiku hurefu, pfavirai ngoma. Nekuti kunyange kuri kutamba chaiko, ukapinda padhindindi, ukabva wangosvikotamba, ukatamba chino, ukatamba chiki, ukatamba chino, ukatamba chino, uchidikitira ukadidi. Rwiyo rumwe chete rwapera, nziyo mbiri dzikapera, watogara pasi warara waneti. Asi vamwe vakatamba havo zvishoma nezvishoma, vari muridhimu vachitamba zvishoma nezvishoma, kunoedza vachitamba. Saka ndozvatiri kudzidzisana pano, kuedza kweupenyu hwako ndiwo nzira yako yeupenyu. Kudzamara waenda kwamupfiga nebwe, kudzamara taenda kwamupfiga nebwe, kwatinokana tazofa. Saka zvinoda kutora nhano nenhano. Hazvireve kuti vanhu ngavapuse, hazvireve kuti vanhu ngavazingairi, asi dzidziso iri pano ndeyekuti vanhu ngavazive. Ona, hamusati mamboona dzimwe nguva zvekuti munoenda makafara kuti nhasi tiri kuenda kwatete. Mobva maenda makarongedza mabhegi enyu muchi masvika kwatete. Motoona kwatete kuye kuti vamwe vaenziwo vamanga musingazivi. Vana vanenge vatofara vatanga kufara. Vamwe vatodi asi unonzwa kana kuti mai voti vatete, rwendo runoti atangopfuura tichikuona yedu. Tiri kuenda kunorara uko, tichazodzoka. Vana vanotambudzika kuti kutabviri pano, taita sei? Havana kutomboona zvaonekwa nemukuru kuti aiwa kana takawanda kudai tinogorara sei, kana takawanda kudai bathroom rimwe chete tinoita sei. Saka tiri kuti pano dzidziso ndeyekuti mukupera kwandakuita apa, mukupedzisira, tiri kuti verenga pasina kunyorwa ugoona kuti pari kurevei muupenyu hwako. Ona zvisiri kuoneka kuti ndazviona sei. Bata zvisiri kubatika zvinokufambira munzira yeupenyu. Regai ndimbotarisa dzimwe shamwari dzedu zvakare tisati tanyatsopedza. Pandafadzai ati makadima ita basa netopic. Aiwa tinotenda. Florence Maningi ati makadii mama, ini ndinofara. Sazita wangu Rebecca Ruzvidzo wakadiko, hanzi makadii amadhuve vatete vangu, rambai muchitidzidzisa. Vari pano vamadhuve vamanjenjenje. Matilda wadzoka zvakare ati tiri kudzidza mama. Aiwa kudzidza hakurambidzwe, kudzidza hakupere. Sali Mashakwashiri, makadii mama Chisamba, love you so much, keep up the good work, watching you from South Africa Springs. Tinokutendai ikoko kwamuri kure kure, ikoko munongoramba muri mhuri dzedu, munongoramba muri vana vedu. Molin Nyamangondo, makadii mama Mai Chisamba, aiwa ndinofara zvangu. Colin Manjokota, Mai Chisamba makasimba here, ndinotenda kuti Mwari vachinesu. Mwari vanongogara vainesu, mufunge
vakangotendeka. Pano tina nerera yenyika. Inerera yenyika TV. Ndapotsa ndasara nechitima cheruzivo. Kazuwaya amai vedu, chipanga mazano wedu, amai Chisamba. Ndinotenda mazano anotoshanda kana paini vari kuaterera sezvamuri kuita izvozvo. Saka nhasi ndinoda kuti murare muchifunga, muswere muchifunga, mutandare muchifunga dzidziso iyoyi yanga iri pakati pedu. Munozvaka kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiro maisamba show, chiringa zuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringa zuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatigone kupedzaka tisina kupa vakocheri vedu matendo edu. Regai tipe kutenda kwakaperera kune Dandemutande. Mai Chisamba is powered by Dandemutande. Ne Dandemutande vadiwa tariri nevatereri zvinoende.